Bunlar geri dedi. Ya, değil onun da kaçtan mesleği günde kaçtan kamuoyu restrom this time. Onun da kaçtan kaç this time onu var plaza. Yo, onu kaç zongo kan kuara ya. Onu da onya zonde prova o ya. Oku iyi yanga iri menu. Enga sina ufa yoga. Ndosa kan tuku wona ropa na tuku wona ropa yerira. Sangani nyopa ni ropa mnyama. Kan kuara mka zongo. Uzama ondi shuwa kauti. Kuyanga iri menu ina ufa yoga. Ine butano. Shumba, shumba, shumba. Okay, sorry, ora right. Ndashaisha No, baby. ona Sauti sorry. ayo, sauti ndakati nga very Ndaka. strong. Sauti ndakati nga very ni ya kuvaa stereo. Iyo una problem. Ando kupima chipimo cha wengi kupima udara. Ayo, ma. Munya una mbo ando. Munya una mbo ando mbio. Ndikuti nini sauti ndakati nga this time though it is strong. Ino nyanyo wawa. Dene apa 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 kuti utaenda kuiba yayo ya kuti iwe chitongo ongo chitongo ya tsoti ndinyatsoona chete kuti uku yanga iri menyu yanga ichiri kutemwa dzinobva ropa iropa racho rita kuyerera ndichiri kuona kudai kuratidza kuti yanga iri menyu razo ibo zvanhu zvati handiri chakafa choga zvongo zvamba tauda ndotadza kuti aiwa uku yaina upa yoga kuera kumukadzi wangu nekutenga soti inovava. Nee, baby. Okay, mama. Ai, ai, eu ainda vou com ele.